Hello 326 Express. I need help in making a wise decision. Let me give you a bit of history kuti zvimeke sense. I was raised kufamily kwaana mama vangu because vanga vashaya in mysterious circumstances. Parufu rwavo hapana kutomboitwa body viewing and vakavigwa nehama dzavo zvine kakumhanya mukati. That's how the story goes as it is told naana sekuru vangu hanzvadzi dzamama. Also, zvinonzi vangu vakauraiwa nehama dzavo for rituals and stuff. My dad's family is quite affluent. I think my dad neimwe sister yavo iri kuAustralia ndivo Vega vari 2 vanga vasina mari zvekudaro. My aunt ivavo, I would want to believe in Australia, hana kunyora akangoti my aunt ivavo has never been married. Ndakapedza A level last year but 1 ndikabuda ne 12 points. Mari yeku college iri kuramba kutamba. Mama zviri kuvaremera. Saka sekuru vangu baba vadedi vakati musikana ngawi agare nesu, helping to manage a recreational place that they have opened pafarm pavo. Honestly, I was happy to get such an offer. The problem is ana sekuru vangu and mama are saying hakuna zvakadaro. They are saying ana sekuru vako ndivo vakauraya dedi and vanogona kukuuraya. In mama's words, vanoti there are some people that we should never ask bread from despite how hungry we get. Vavari kuti some people ivavo are actually my blood relatives. Hazvina kumbosiyana nekufa nenyota makumbo ari mumvura. Ndiri kufunga kungoenda ndozo explain myself ndave parinane nelife yangu. But I need sound advice cause I also don't want to hurt my mom in the process of bettering my life.